munyika matiri kuona kuti aiwa vakomana kunyange vanhu vachiti vakomana veopposition kunyange nevakomana vari pasocial media vari kuexposa vachiburitsa marifts ari kuitika muthe ruling party tichiona kuti vanhu vanyatsokuona kuti aiwa mubato umu raizikanwa kana kuti rinozikanwa runyararo wava nekugeda-geda kwemeno nekusawirirana nekubhitirana nekudhisapoindana panapa mwana when the former president and late president vaRG Mugabe anonzi Chatunga Mugabe anozouya achivhura hombe achitaura mashoko ashambisa vanhu vangoti uyu mukomana uyu hameno kuti anenge ambofungira asati ataura mashoko anotaura sanapinda mashoko anobuda nyingwa kuna kudubva subscribe or like or turn on the bell icon timira paendo pake Chatunga Mugabe anoposta mapictures amuri kuona onyera achiti I would like to tell all the people who are talking about factionalism in the party under President Mnangagwa, ZANU-PF is a solid, there is no such divisions as purported. What I know is that there is two gentlemen are inseparable as they have traveled a long journey together. Muchapora zvenyu ndomashoko anobuda achitaura panapa amuri kuona kuti aiwa anoposta mapicture this political meeting yamunzwa yakaitika on Wednesday yamuziva kuti aiwa this meeting ine zvinhu zvakawanda mared flags vanhu vakanyatsa kuti aiwa zvanyatsa kufufila zvinhu zvavaingoona pasocial media vachina kuti aiwa but hamusina kurana zvafanana nemosta changa yakagerwa VP Chiwenga zvinofanana nemabottle drink amuona kuti aiwa VP Chiwenga vanouya neown bottle drink ine mvura yavo vakadhinaya mvura yakanga vapiwa yangopuwa vamwe pane allegations ekuti aiwa maybe he was fearing kuti maybe he might be poisoned kana angaitiwa zvimwe zvinhu zvingamuhama tinoona kuti vanakomana vana Chris Mutsvangwa vakanga vakafuraona mafaces avo ayaona kuti aiwa they were not interested nezvaitika tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi mina comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.